So tiri pamukungatu kaita nyaya yekuti kufa kwakaita vanhu pamukungatu vakafa zviri mysterious izvezvi zvekuti pakafa umwe munhu ainzi waizi pakazofa kamwana kakafa pamba pavo ava pakazofa recently ndisati ataura musikana akafa last week. So ndakataura kuti mafiro amuri kuita chimboitai maverifications anhu ekwamukungatu because mafiro acho amuri kuita handisi kuchaanzwisisa ba ndanyanya kuenda pamagrave side enyu kakawanda. So vanhu vari kuronga nyaya iyoyo yekuti vachizofamba. Ndakati kumhuri imimi chinditaurirai mafamilies acho mamiriro akaita mangani ndobva vataura. Pane mukuru anga aripo ndikati vane dzimba dzinenge dziine vanhu vakawanda panombuda marepresentatives akawanda. Mune 7 mukabudawo 3, mune 5 mubudawo 2, mune 1 mubuda 1 chinchiwatwa kuti imba imwe neimwe irepresent kuti bate nhamba yaanhu 13 angafanira kuti aende kupi kwamukosanjera kwaida kuenda. So ndakanongedza vanhu ngatiende kusvika ndanongedzana uyu nevamwe vemumba mavo 2 kuita 3 but by the time yandakanongedza uyu akamira ndobva asimuka ndofunga mupurisa wanyanga aripo mambo imwe hombo wakanga uripo akasimuka achida kundirowa akabatwa nehama dzake but amene zvaaitaura akatukira zvakawanda akabatwa nazvo zvekuti asina kubatwa nehama dzake ungada makazwa kuti mambo sabhuku wenyu warohwa ndiye ndionayo kudai ndakarohwa nemonya yakadai bazi maideni wakasara musina sabhuku. Saka mai ake vakazouya ndobva vakumbira ruregerero ndikati mimi muri kukumbira ruregerero but hamusi muda kundirohwa uyu wadada wanicha ende wabatwa nehama dzako ende zvaadada wanicha nezviri uchatonichaya riini udonichaya ngesando futi mheni handitozivi zvori paanotoya muno muchangamire muno ndikatozwa kuti atori munomu kandotosvika nditori pamba nditya kutofamba because ndinetya kutochaiwa ndiyo. Yani Mukungatu. Those are the allegations against you. What is your response? Chekutanga ndingati ma-allegations ndikuona sabhuku wangu ndinofanira kuzondizvipindure defense ndinotarisira kuti zvichapinda mupublic domain nekuti ndichazokutaura zvendichataura. Handizivi kuti this case uyu hatina here makataurire tingamboita pasina vanhu nekuti kana ndaakupindurawo ndichazopindurawo zvinhu zvanga zvichiitika zvimwe zvacho zvinova zvaiitwa nasabhuku wangu asi nekuti sabhuku tinomuda dare rikwasara murombi no respecta. Saka chikumbiro changu chancho kuti can this matter imbotaurwewo pasina kuti ujekerere unless mati zvingaende mberi ndo chikumbiro changu chikumbiro. Kana pane ma-irregularities andakaita with due respect changani kana pane ma-irregularities I understand Maswea. I swear, if you would have sworn under oath, it means that whatever evidence you shall be given in this court, meaning the truth, nothing else but the truth. It's serious, yes. Because true doubt it tarisani nenyaya. The way you are putting it across you got something maybe behind the scene, punishment. Izvo zvimwe zvinhu zvoungada kuti tinge tichizodiscasa hatisi kuzvidaba izvozvo. Isusu tinobvumidza vanhu kuuya vachitaura nyaya dzavo kwete kuti tinobatanidza nyaya iripo nemagiraji anonga aripo. Sabhuku ndinomuapoindi ndo remita mapepasi
through the DA yoendesa kuprovince, province yoendesa kunational, province yoendesa kunational. Secretary ndiye anoappointa kuti uyu munhu wavillage ane maduties ake, ane mavillage ane kune inonzi traditional leadership act, ndiyo yaanenge achishanda nayo kuita execute maduties ake achiita report back kwendiri. But that doesn't mean kuti haakanganisi, anogona kukanganisa, anogona kutoripotwa. You semunhu wemuvillage munogona kuya kutotaurawo kuti mama ndine nyaya dzendinadzo, like you are saying, dzendinadzo dzasabhuku dzakati. Vanzwisisa saka inini ndikuona kuti pane nyaya hatisudzidaba handi kuti hatidzidi kuti hatidudziswa. You can raise a case against it. Yeah. Or if you don't want sasabhuku wenyu mwati munoda maningi, munogona kutaura kuti ndodawo kuzouya ndine nyaya dzindoda kuzotaura nemi musiri mudare. Isusu panapa besides kuti we deal with the cases tinoita futi counseling. Saka what we don't want is whenever there is a case yaripotwa yakwapia mudare, kesi yoenda ngozi ine mamwe macases audo chichibuda behind. Isusu tichida kuti tidhire nekesi yauya kotaurwa ipopo nezvakaitika zvacho, ma-allegations aripo. Imimi mune muchida kuti titaure kuti you did that or you did not. Todhira nekesi iyoyo, taona kuti ndo zvakaitika, tobata mobatwa nemhosva yekuita zvinhu izvozvo, because kutora sabhuku kutomisidzana naye kutoexchange mawords is just as good as exchanging words with me. And takutosvika futi kuti mwausvika kuna president, because this is a recognized court, itori muconstitution, and masabhuku acho akatoappoindwa ngehurumende yeZimbabwe ine. Hausisiri usabhuku hwaitwa pasi pemuti wewe wekuti baba munini muimbondibatirai inini ndikude kosenze Harare. Zvinhu zvautoitwa nehurumende. Munhu wamunenge matopopotera nekuda kurowa, in this case according to the allegations you wanted to fight me and His Excellency, given that I was appointed by His Excellency. Saka ndiyo nyaya yetinenge tinoda kutarisana naye kuti munonga musi kurespekta munhu wehurumende. Imimi nenyaya naye inouyawo iri different case, hatirambi. Sabhuku munhu, minister munhu, mukaerenga news maminister hamusi kuona ari kuenda kukoti, but hatibatanidzi nyaya iripo neyemunhu wamina. Idzo dzenyu munogona kutovhurisa apo. Kesi yangu inini mukunga tovhesa dzisabhuku yotaurwa yega, yotopinda next thing. Yetiri kuda nhasi ngeyekuti uri kuti iye paine zvanga zviri kurongwa parufu, he pointed at you amongst anhu aakapointa, and imimi on that juncture you stood up and you wanted to fight him. What is your response? Ndinotenda chakamira ndanzwa zvamaatsanangudza. Chekutanga, handina kungosumuka pana ndakagara ndichienda kuna sabhuku. Ndochirwani chekutanga. Handina kana kusimuka pokuti ndakasvika kwaari kana ndakafamba step, nekuti zviro zvakaitika pakati pevanhu vanga varipo. Chechi2 ngechekuti zvakatanga neprevious night ndizvoka, since from 7 o'clock taiva tibori pamba tichidiscussa pamwe chete nesabhuku vachida kutibatsira. Dzava kutoguma past 11 vamwe vachechi wemhuri vanga vatobuda
inini by then dai wakatitondera mushona ndandisitokwanisa kufamba ndandotokamira ndichiti ndikurwara izvoka ndakasimuka ndikakumbira kuti ndokumbirawo sabhuku inini ndiri munhu wemapirisi ndakakwanisa kundienda kumwa mapirisi nguva yangu yashata ndomubvunzo wandakakumbira kuna sabhuku ako kusumuka kuenda kwavari ndichienda kusumbokumbira kuti ndikukumbirawo ndiri matablets andisinzwa zvakanaka dakwenda kudii kumwa matablets ndo chinhu handi chekutanga ichi sabhuku wakabva kuti aiwa neniwo ndinomwa matablets ika yakapera yakadaro the following day ndazogara pasi pakurongwa nyaya yekuti tinofamba sei takadai sabhuku akatanga kutaura wachipopota wachiti kune mumwe munhu panapo akatunga chitonditaura kuti inini ndinomwa matablets inini ndinomwa 5 matablets ndinomwa HIV ndinomwa BP ndinomwa zvakadai ndinomwa mamaragadi chichichi wachitaura ndakaramba ndakanyarara ndakupindura inini izvokaka pawakazosvika papoint yekuditi inini undinongedza kuti iye munhu waya achingopatika handisinofanira kuti atombosari kwendikuenda pamukosanjera ndomanzi akatara kuna sabhuku inini pandasimuka ndadinini anausumuka ndakati sabhuku pane dambudziko rangu inini nemi here zvomunonga muri kutaura muchindinongedzera ndakukanganisirei ndo pakabuda muromo yangu nasabhuku ako zvakazobuda mberi sabhuku wakupopota pakataurwa zvo zvakawanda wakasvika kutaura kuti kukumura hembe kuti ndokumura hembe inini ndizvoka inini ndakaita karate apeno yakataura ndakaita karate ndikaita zvakadai zvakawanda zvakataurika ndozvinodaenda kuramba kuti handisida kuti ndizvitaure mudare nekuda kuprotecta hautozvitaura izvizvene apa handikizwaika ndozvendikutaura kuti the way you are sounding it really shows that you got a case against him about zvaakakuitai chizwai hamuna umangara. You can still come and make a report if you really feel that it's a case. Munoya muchimangara izvo munomu tinotonga dzese kana meda you report that one. Today we are not dealing about that yetirudhira nandati sabhuku anenge ari kumiririra nzvimbo yake is presiding over this bvuma ndiye bvuma wacho. Isusu kwedu kunongo atori ana baba akaapoendwa nehurumende kumirira nzvimbo iyi ari kutaura kuti iye kuzotosvika kuti ndazodai anga ari mamurutadza kuti you are not supposed kusvitsana nasabhuku ikoko. What is supposed to be doing is compliance. Izvinhu zvinenge zvoda kuti kangoti dambudziko riri kuitika sasabhuku anenge achiriona kuti musha uyu ndiro basa rake saka achizi sabhuku kuona kuti musha uyu hausi kuita musha panodoti pafamba panodoti zvigadziriswa because vamwe vana baba vari muzimbabwe vari kuti hatifambi because ndinonamati hainini handiiti zvikoti zvakadai asi nyaya dzozotirodzitonga munoti chitikumbirai muchechi kwenyu kuitira kuti chiwanhu chigadziriswe vanhu vanenge vari kufa vana vari kuchema nezvigadziriro. Argument yenyu nasabhuku panga paine vanhu it was not wanted. You were not supposed to have argued naye the way yaari kutaura. Don't bring in what he did because iyo handisi kuzvi iyo munoimangara petiri ngepekuti sabhuku makamushora papa ine. I'm not saying he was right or wrong but akamhangara. Inini hamuna kumhangara yenyu nyaya ndotoonoti itori nani kudarika yani yasabhuku but haina umangaro. Hatisi kuidaba hatidi nyaya dzisina umangaro. Ndiko muri kuti tadzisa kusenza imwe ngekuti muri kuti mukagumburiswa hamuwi komangara mauda kutoita boxi ipopo ndopetinoda kuti tigadzirisane ndo panoita mutemo matogumburiswa nhasi tikadai tiri kutotaura sabhuku ari uko tiri kutomutaura kuti sabhuku pana mukungato wawakashaishira totogadzirisenya haizumangarwa ba ina handidi nyaya dzisina kumangarwa dzinotinetsa kudzitonga nyaya dzitezi tiri kuda yakamangarwa isi
ine munhu wakabhumbuka. Whatever the village did to you, hamuna utsamwa ba. Hamuzvizivi kubhowa ba. That's why usina umangara. Munhu unonga asina ufara unomangara. Ngatitaure iya akamangarwa iripo iyi. Chakamere munhu ari kuita hana usimuka ba. Makakaze takanga tiri tese tichironga nyaya kubva payakatangira kusvika kumusoro kwayo. Tikaenda tese kurwenya takaenda tese kunyanga. Newe zvakabuda kwezvese tsananguro dzese zvese zvakabuda matari kunawo maminitsi acho. Zvataironga ndichidhilibharita paya takabva paya usiku tese ndakasiyiwapo inini pamba pavanhu vapera kubvapo ndichida kubatsira problem yavo. Ndopandaitaura paya imi muri kuenda kumba kwenyu because munoda kumwa mapilisi ndotomwawo. But ndiri panapa kugadzirisa problem yomumba mwenyu haisi problem yangu achibvuma baya haisi problem yangu asaurombe ndeyenyu. Ndatora grade 1 ndatora kusikona mapilisi yangu anefana mwana 8 dzangu dzakuma pasi 10 payandizvo pasi 10 to 11 ngandona mapilisi yangu anefana mwana 8 but izvizvi tapa 10 o'clock andisa ndamwawo ba. Mira the following day uyu haana kusimuka ero mai akazoya ko apologize kwandiri achiapologize achipa apology yei akasimuka haana kusimuka ero pari panhama dzake wakasumuka hama dzake achatozivi kuti ndiani vakada kumubata asumuka anga ari pakati petende akatosumuka akataura zvaakataura because isu dzedu tatiri kadistance. Mai ake akazouya akapfugama pamberi pasabhuku kuti sabhuku uye mwana washaisha. Saka mai aizouya kopfugama mbuya akafamba at least 5 to 6 meters achikambaira. Hatisoda kupedza nguva va izvizvi nyaya handisorai munopuwa mukana ukapika mudare muno ifiswe unless kuti muri kushora dare. Ina handida vanhu vanonyepa under oath. Ndambotaura tisati tataura ende hatisi kuda zvinhu zvokupimana kutemba board build handiri inodetermina. I think takanga tatina former president Mugabe, he was amongst the shortest people asaitonga Zimbabwe ineyi tina ana Kilimanjaro ituroera nesiringi inini. Saka kutonga haisi stamina kana kufunga kuti sabhuku unofanira kunge akakora kana kusimba kudarika ini. Hatidi kuseenzesa zvinhu izvozvo. Goriath wakazviita akarohwa ndiDavid. Hatidi kuzwe kuswinya over mutemo. Because munhu anenge aitwa appoint kuti ndiye ari kuita execute maduties regardless yokuti mukobvu mutete wakasimba ndiye anenge aitwa nepower. Kamwana mumusha ana baba akaperofa kane 11 years kanozi baba ende handi kuti bakanorowa anhu ese arimo ndiri kuona kuti pane zvemaattitudes munomu tinoda kuteedza mitemo yeMwasaurumbe. President Mnangagwa akabva kutaura last time itaenda kuconference kuHarare kuti vanhu vanenge vari munzvimbo dzavari kugara under madzimambo itai mitemo yemumunhu. Vanhu ivo vanenge vasingadi. Umwe munhu unogona kunga wachinjirwa mambo uina mambo waifunga kuti ndiye wenoda kana kuti sabhuku ndiwe hauzvichinji babhodzi simba racho hauna iwe ndo unobuda. If you don't shape up you ship out. You don't change, you don't challenge. Maybe because unonge uri kuti pamwe ndine kamari kana kuti ndinodai kana kuti handinzarwo. Muno we don't tolerate that. Handini kutombozviona zvemaattitude. Inini ndoda kuti munhu anoona kuti pana baba chaidzi over or else you comply. Ndiri kuona kuti munomu mune vanhu vane tuma attitude tumwe twekunga kuti vaite change of government vane maitiro ekuti kana kuti wakauya mune kamentality kekuti wakauya ndakauya tiri muno. That's immaterial, it doesn't apply. Hazvina nebasa rese baizvozvo mamurimo muri illegal. We are here kuti tiite normalize and align zvinhu muno. Otherwise vanhu mwese muri Masaurumbe muno you are illegal settlers according to the Traditional Leaders Act. Makapera kuiswa makaiswa ngemasabhuku. Sabhuku hapi munhu pekugara.
mambo ndiye anopa munhu pekugara. Saurombeni for the past 8 years yanga isina mambo. Anhu ese ari mumasaurombeni are illegal. Ndini ndiri kutozvigadzirisa izvozvi kuti mita anozi masettlement permits. Panoone settlement permit here uri mumasaurombeni munoku. I signed for it. Saka zvokudotoita mararo makagara hwani hamudziwi iniba nyaya dzacho munova makasimbiswa naanhu ainyepoti ane power iwo asina power. Mukazozviona kuti haana power pazoya ane power akazoasungisa. Munenge makabhadhara tuma 250 tuma 500 muchizi ndipei ndogara apa hei painowa kunetsa kunondona. Hamuna munhu uri muno munodarika inini. I'm the paramount chief. Hapana munonyeperana muri kunze mumabhawa nemabhotosi. Ayo izwa ndini ndakakuisa ipo papo. Hapana chekunyeperwa. Hakuna sabhuku unopa munhu pekugara. Munhu wese wakapuwa pekugara ndi sabhuku. You are illegal. Inini ndini ndinozvo ndakambokutaurirai kuti munhu chiuya kogara paunogara. Sabhuku knows about the boundaries. Apedza anouya kwendiri. Inini ndinodaidza ema, ndodaidza Ministry of Lands, ndodaidza council, touya toverifya nzvimbo yako, todzokera, tokugadzirira inozi settlement permits. Ndiyo inotaura kuti wamugari wemuno ende hapana unayo babhozi ndiri ndoisaina. Saka muri illegal. Mukada wawanza muzerere muno muchabuda. Mopuwa tumari tuke makabhadhariswa bhozi land haibhadharwe. Maiguriswa tumari muno mutuma 1000 ngaarombo rasi murombo bai. Tipe 500, tipe hazvibhadharwi land yehurumende munhu unogara mahara. I know kuti mwakakurukwa muno. Ndo zvimwe zviri kumufungisa kuti mwakatenga mwakakurukwa. Mune tumarisiti twema $800, $1000 turi pasi pepiro. Hatusenzi pamakakurukwa ngemunhu wanga atori murombo waida kutocapitalize on you. Land is for free and mambo ndiye anopa land. Mukaona ndisati ndakupa land inini kukunyorera kuti uri kugara apa, you are illegal. Saka usada kupopota uri illegal. Tokubudisa mustaira. Power yacho ndinayo. If you want to test it, go ahead. Mukungati ndakubata une mhosva yekupopotera sabhuku, mupurisa awitinisa. Atisura kuzwa zvakawanda. Hautaure nasabhuku uri mwana mudoko panyaya yezvenyika dzinedzi. Anhu mune problem yekuti pamisha penyu munotongaka, motyisa nemuarea because unenge uri maybe sound kana kuti unotozviya kuti unorova maningi. Wauda kutora futi power yacho kude kuikwidza uku kwakuhurumende kunoku. Handidi utombozwa munhu anotuka sabhuku. Ukatuka sabhuku watuka inini. Ukatuka inini watuka president. Hapana hatisudozwa zvakawanda. Wakamudisrespecta. Yo mother hautauri usinotaura. Urungoti nyaya ndiri kutaura. Your mother came to apologize. Urari taasamone. auya ati abvunza kuti aiapologize. Toipostpone toadaidza. Apology yao yakashinipa ndeye. Todaidza iri you want us to call your mother but unazoona kusvike kudzimombe. Mambo. Ende uchazosvika ina handidi munhu anoita lie under oath and you don't talk just willy nilly munomu. Unotaura kana wapuwa mukana. Nyaya iri munomu mupurisa ari panapa as a witness. Sabhuku dai musi kufa unga hukumba kwenyuka. Uyanga dai asina kuuya kuti. Ari kuuya because muri kuita zviro zvenyu zvoukunga kuti muri masaurombi. We don't leave you do things the way you want. That's why he was there. Abva ikoko anoita report back to me. He came back to me only to tell me kuti wakanga wada kumurowa and your mother apologized. Is he lying kuti your mother apologized? Alright, fine. Chizwa, ngati postpone. Tipe madetails ngatidaidze mai. Mai ngauye chimirai usabvunza mubvunzo kandi iwe mfungati wakasimuka ukabata dati mai ako was your mother there? Changamira wangu wari. Wanga waripo. Wakasumuka here wakauya kuapologize unasaba. Asi pandadosvika ndatoaona akatonditi ndakazongosumuka ndichisumuka ndasikanaisi. Wakasumuka here wakauya kuapologize kunasaba. Changamire ndazvinzwa.
daira muri kubvunzwa unopindura Changamire ndazwa zvamuri kutsana. ndati Uri kubvunzwa unopindura. Hautauri unopindura. Unopindura. Changamire. iwe unobvunza Changamire iwe une mare here No Changamire. usawanza ba usanoita zvedzungu muno Ndazwa Changamire. handizvidiwa zvokufarisa ndo zvakundiratidza kuti it's true une dzungu. Do you have a settlement permit? No Changamire handina imba pana. Usawanza uri kuchengetwa muno munyika mwangu ini. Usashamisira ava vachapera kuenda chinosara chichikupisa hauzozvidiba. Usawanza muzere bhozi titoriwo nesitaira futi kuti uri funga kuti une sitaira isu tine sitaira mutonasi usatendera kumberi ba otherwise takatokora asi kuita zvebasa munhu ukada kuita zviro zvokuda kuuya kuti kwanhu ndewapangidza kuti ndiri mukungano chamwari originally where do you come from you don't belong hausisa urobekwa unobekwa sauya kuti wanzira munhu unoda kuteerera mitemo in Rome you do what the Romans do. Usada kuuya zvekuda kupangidza vanhu kuti makazoona here inini haina handidza ina ana munhu mberi kwangu handizvidi ndati your mother akauya achiapologiza pamberi pasabhuku kuti sorry ndezvakatoitika ipapo zvakaitika here kana kuti hazvina Vakaapologiza vachiti kuti ndakagara masiri echesa. mumakakasi mai akapologiza kwandiri vachiti kuti Tinyaranisa bhuku mwana washaisha. in as much as I can see Changamire uyu munhu wekwaina handikwanisa hangu kugara naye because imombe inomutunga handikwanisi kuirimisa ba. hatina problem isusu this is first case yedu yetiri kuita ngaaite imwe dzikandokwana nhatu ndo basa rangu toita kutonyora matsamba obuda hatina zvinotinetsa ngadzikwane nhatu ita anayo 1 siya akadaro ngaaite imwe voiunza havanopedzerana yandoita futi ngaiuye kuno totorekodha rekodhi 2 masamoni kaya akandokwana matatu ndauchinja magiya hatisweri kunetswa ngano anhu anofila kuti mune mari ka endai motenga maproperty kutauni hakuna sabu hakuna mambo unongoine madhidzi muhongo izvi zvokuda kumirizika iwe usina nesettlement permit usina nepepa unoswera wa upside down because hatitorareti zvinhu zvakapisa kudaro uda kuisa kaspirit kuvanhu kekuti dare rino tisateererwa pautongi hwedu hwemunonge kuti iwo uripo mukungano we don't tolerate that iwo hauna zita riri kuno kuba iwo uchida iwo togadzira samoni ndowambotorerwa foni uri umwe mukungatu futi munokungatana muri kunzogwa asisuda zvokuswera utaura zvakawanda iwo mukunganoda kubata nezvosha yekupomboredzana nasamoni dare rine ruri bhadhara mbudzi 2 nembudzi yasamoni you are found guilty you have to pay these things before end of this month next court date reach 15 by the 15th you have to come and pay 3 goats 2 for the court 1 kuripa sabu ndatopedza iwo kana usikadi kuita izvezvo regera hatimbomanikidziva munondoregera isusu tozoona zvinoita sedare ndakubata nemhosva because there is a witness yomupurisa iripo yomadha wabvuma kuti akaapologize mai ako haapengi babhozi akauya kuapologize atozvoona kuti zvowaita hazvidini hazviiti saka ndakubata nemhosva iwewe if you got a case against him or anyone else come and report silence in court tapedza that's my verdict